Sakana kwatiri kuita zvekare pano paDzirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paDzirare 263 subscribe mahara utina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka kusubscribe kwakanaka uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Vadikani sekuziva kwamunozviita manews updates epanapa tiri nayo takamabatanidza tinoitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo revanhu vari kuchema nenyaya dzemaroads kumasvingo. Akukuisira video iroro hanzi mapoto anyanya tigadzirisewo road mota dzizhinji dziri kutadza kufamba zvakanaka. Ndiyo first update yedu. Sikada kusiya mchiona video iroro wapedza kuriona utaura zvinofika comment section mbanda dzoka ndichitsudzura last update. That is way. My name is Wejira Munya reporting for Change Radio here in Masvingo. Vanhu vazhinji vari kunetsekana nemapotholes aizara puno murange ende vari kunyunyuta zvikuru nekuda kwenyaya yemapothole awa ari kuita kuti mota zhinji dzishayiwe pekufamba. Muri kuona mapotholes akazarawa. Iyi ndiyo road inoenda kurange, but people are really disappointed. Mutungamiriri wavachadzamira avo vatadza kugadzirisa road iyi. Zvinotoitika ndezvekuti vanhu vanoshandisa road ineyi vari kuchema vachiti mashoko emota yavo ari kupera uyewo zvakare makombi ari kudhura. Vanhu vari kuti vachadzamira kuva zvavavhoterwa havana kumbodzoka kuvanhu vachizogadzirisa migwagwa iyi. Hausi uno mugwagwa chete womuno murenji wakuvara, migwagwa yakaitawo semuward 2 inova zvakare inotungamirirwa nekansela weZanu PF ine mapotholes akawanda anosanganisira mapotholes ari pedo nepachipatara chiri muno muMasvingo West icho chinova cheCity Council. Chipatara ichi vazhinji vari kuenda mumadzimba mai ane pamuviri neavo vanorwara vari kuti mota dziri kutovasiyira kure nekuti dziri kutya kunyura. Muno murenji iward 7B iyo inova zvakare pasi peMasvingo West inotungamirirwa navachadzamira. Vanhu vari kuti migwagwa yaipa zvikuru zvisinei nemvura zhinji iri kunaya, asi migwagwa iyi haiwanzi yabatwa kana kugadziriswa zvakanaka navachadzamira. Ari kuripotera Change Radio muno muMasvingo West. Ndini wenyu Wejira Munya. Next update ividhiyo rava Apostle Chiwenga. Nyaya idzi anokwanisa kudziwedzera kana kudzitapudza. Ndinoda kuti muzvionere motaura mega zvamunofika comment section. Inside Dzirare ndaenda. Much love. You are going to be surprised by two things. You are going to be surprised by a turnaround. There is someone who is going to do a turnaround that nobody ever anticipated. Someone who is going to say, I was part of these people, but for now I am tired. I want to tell you what we have done wrong, and I want to be part of the solution. You are going to be surprised by two things. You are going to be surprised by a turnaround. There is someone who is going to do a turnaround that nobody ever anticipated. Someone who is going to say, I was part of these people, but for now I am tired. I want to tell you what we have done wrong, and I want to be part of the solution. You are going to be surprised by two things. You are going to be surprised by a turnaround. There is someone who is going to do a turnaround that nobody ever anticipated. Someone who is going to say, I was part of these people, but for now I am tired. I want to tell you what we have done wrong, and I want to be part of the solution. And that turnaround is going to be prominent because that person is playing a pivotal role today. In the government of Zimbabwe right now, someone is going to walk away and say, no, I can't take it anymore. We are destroying the nation. We are making money. Our families are living large, but the people are suffering. I want to do something right. That turnaround is going to cause a lot of turmoil within the people that have worked together today. This is one of the things I wanted to talk about. Someone is going to come out clean and say, I messed up, I participated
in the mutilation of the economy of Zimbabwe. We violated people's rights every day, but I'm tired. If I'm going to be killed, I have to say the truth at least before I die. Then the second incident that is going to happen, there is going to be an exposure of a shady deal that happened that betrayed the struggle for proper political independence, which has not yet been attained in Zimbabwe as we speak now. There's going to be an exposure. There's going to be someone who is going to say there's a transaction that was done. So and so and so were involved. And my warning in this prophetic utterance is that opposition figures are going to be fingered in that expose. Okay. People that people hoped with or hoped on for political freedom, for a better Zimbabwe, their names are going to be fingered. And some people are going to be in denial to their graves. They are going to say they are framing him, they are framing her. But it will be the truth. A betrayal of the struggle, where someone receives money and he lies to the people that is representing an idea when he no longer represents that idea. He is now a puppet of the ruling party, but the people are not aware. This is something that happened behind closed doors. It will come out. It will come out. The information will come out gradually, but eventually everything will come out in the open. It will come out. All right. So these are some